Amen. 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 Paro wangu wakanyanyisa kupira pamberi penyu muzvara nhasi. Ndegedza ndipe ruremekedzo kuna bishop na mama vari mukati memba muzita raJesu. Hallelujah. Amen. As well as my brother in Christ, mufundisi chawagarira naamai muzita raJesu. Hallelujah. Mumwe ari kushamisika kuti vanogoti brother kumunhu mukuru akakura kudai. Zvazvirise brother to me in Christ. Ndegedza ndikumbire muverengi anogona kutsetsenura zvakanaka auye ndingomupawo mascripture mairi matatu. Sorry, sorry, Marusa. Sorry, Marusa. Song yangu ndine zvandiri kuimbira, otherwise ndingadai ndisina kugona kumira pana vanasi. But the first thing that just testify and give thanks to God. Ndangoti since ndichazomira panapa ndingarambe ndichidya ngoma. But mumwe munhu anogona kundipupurira is my media Naranja. I was attacked. Zvandogutsikana kuti it's an attack. Last night, nobody kubva nezuro masikati. I was away and I'm happy for the whole week. Ndandina nate zvara vangu, so ndichidzoka nezuro. Alright, kuna vachiri kuchikidzana nanate zvara zvakanaka here. Amen. I'm happy ndaive nanate zvara. Ndandisiri kumba kwedu kwekuberekwa, but ndiko kwakwedu avavi kwaigova kwedu. So ndichidzoka ndakapinda muno muguta. Ndakangorohwa nemusoro napa. So I just want to tell someone kuti kana uri muno and you are sick, hapana chakuturika maoko pamusoro nhasi, unongopora wakagara ipo. Hapana chakuturika pamusoro. Pane kurwara kwekuti you can tell people kuti ndarwara, vanhu voona kuti munhu arwara. I was sick. The only thing chandakagona kuita, ndakasvika ndakanwa mvura ndikarara. Manheru this side izvi ruoko rwava rusingagona kusumuka zvandiri kuruita. I was attacked, but thank God. So ndoda kungoyambira munhu kuti sezvazvaitika kwandiri, pane munhu wandoziva wandakuchiintrodusa kune umwe munhu, ndiye aita kuti nhasi ndigone kuzomira pano, otherwise ndingadai ndisipo. It is by God's grace. Otherwise ngadai ndisiri pano. Zvinova nyore munhu uchinzwa ndichingotaura so again, ndisati ndaenda kure. I just want to tell someone again kuti inini pandiri panapa ungazvibvumawo kuti ndaimbonwa here. Skini yangu inotaurawo kuti wakambonwa here, but ndauda kuchikuudzai nhoroondo yekuseri before I preach. Before tichiri munyika, anoda kuita kunge makore mashoma, but dzikava 4 years kana 5 years dzakawandisa. I used to drink beer. Ava vakazotoona tatanaka. Ndainwa zvekuti ndikanwa panapa handigoni kusumudza gumbo rangu kudai. But nhasi ndikabata bhuku iri, I just want to tell you something. If in Paul pachake unonzi waiuraya zvekuuraya vanonamata vacho, but nenyasha dzaMwari ndoda kuti umwe munhu ungoona kuti it is by God's grace. Ndogona kukudza kuti ati pandakaenda naJeti patavakambobuda nesu tichimborwa nemhepo, takaona vapana vemubridge movement, taimbovemo mubridge movement. Ndaipinda mubridge ndichigara muWestgate, zvekuti ndaikuudza kuti idzi dzataputa nhasi dzabva kwamachipisa, idzi dzataputa nhasi ndedzekwamutare. So ndinoda kuti unzwisise kuti zvine nyasha dzaMwari. Zvandiri kutaura izvi haasi majokes, zvandiri kutaura ichokwadi. Ndakaputa fodya kwete chimwe chinhu mbanje, dzamunoti mbanje dzedzi.
Isu star tuma star nguva yacho. Ono star 1 here. Saka vakuru vakanzwa kuti star vazivi kuti zvirwidi. Takapota kusvika palevel yekuti unodzinzwa wega kuti dzazara mandiri. Vachingova diki. And adzi mukubwaira kweziso zvinogona kungoshanduka. So Mwari nhasi vane wavashanyira wavari kuda kungoshandurira zvinhu. Alright. Rekedzai ndikumbire muverenga ndiverengero from the book of John chapter 10 verse 8 to 10 and 16. Ndini musuo kana munhu apinda neni achaponeswa achapinda achabuda achawana mufaro. Mbavha inobvouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave noupenyu uye ave nohwakawanda. Vhesi ya 16. Namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuuya nawowo. Achanzwa izwi rangu richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Again, we live in Psalms 23. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza, anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo kunyange ndikafamba mumupata womumvuri worufu, handingazotongotyi zvakaipa nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nomudonzo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira chokudya pamberi pavadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu namafuta. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti vakaropafadzwa vakafa vanofira muna She kubva zvino. Hongu ndizvo zvinoreva mweya, vachazorora pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo achavatevera. Thank you. Let me read from the book of Ezekiel chapter 34 verse 1 to 4. And the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Prophesy, and say unto them, Thus says the Lord God unto the shepherds, Woe be to the shepherds of Israel, that do feed themselves. Should not the shepherds feed the flock? Yea. Eat the fat, and ye clothe you with the wool. Ye kill them that are fed, but ye feed not the flock. Verse 4. The diseased have ye not strengthened, neither have ye healed that which was sick, neither have ye bound up that which was broken, neither have ye brought again that which was driven away, neither have ye sought that which was lost, but with force and with cruelty have ye ruled them. Amen. Apa panga pakupromiswa nezvemufudzi akanaka achauya. Ndine nhau yandichatsanangura kwenguva diki. Ndozoti kumwa ati pakati pekujaja asinyatsorinzwisisa rasanganiswa mascripture. Akatosangana asi anodyidzana. I got a message that I have here. Yakatipa theme yekuti new door, fresh opportunities. Saka ndichatsanangura kubva kubhuku yaJohani kusvikira patiri kudiwa kunzi tisvike naMwari. Ndoda kutanga ndatsanangura maringe nezvataurwa naJesu pachake namashoko ake mubhuku yaJohani chapter 10. Unoti iye pachake, ini ndiri mufudzi wakanaka. Ndine vakawanda vanganzwa vachipupura ndava vakafudzwa zvakanaka.
Achibva kudaro pane mashoko anodzika nawo pazasi obva ati makwai angu anonzwa izwi rangu. Ukadzika futi unonzwa kuti ini ndiri mukova mushure mekunge ati ndiri mufudzi. Hakuna unopinda. Alright. Rekeza nditi unopinda nounobuda napandiri uchawana mafuro. Ndo zvakanyorwa. Apedza kudaro ukazoenda pavhesi 16 anoti zvekare ndine rimwe boka but risiri redanga rino, asi ndichariita kuti rive redanga rino kuti dzive dzimwe chete. Apa tata kutaurwa ndisu vaya vamboti takamboputa takanga tiri kupi. Paul odaidzwa obva watumwa neshoko. Vari kutumirwa ndo ranga risiri danga raIsraeri, but dziri wai but dzisiri dzekwaIsraeri. Mwari wakuda kudzisanganisa kuti dzive pamwe chete. Ndinoda kuti ufambirane nendava ndine zvandoda kutsanangura. Jesu paari kuti ndiri mufudzi ndichatora muenzaniso wavafudzi pachavo, the ancient culture of sheep and shepherding. Ukandotsvagurudza unonzwa kuti pavafudzi vekare vane mafudziro avaidziita. Yekutanga ina matanga mairi andiri kuda kutsanangura, kana kuti mapoka maviri andinoda kutsanangura. The first sheepfold vairiti the first one is the publican. Iraiwanika muvillage yega yega yaunodi yaunopinda. Mandibata zvakanaka ndichiri kutsanangura ndava kumberi pamwe ndichazenge ndomhanya. So kune vafudzi vaiti vakapinda muguta, amene vanafaina akambokurirawo kumusha anganzwisise zvandoda kutsanangura panapa, kana kuti anoziva zvinoitika kumusha. Vaiti kana vodzifudza hwai vakauya nadzo muguta rino iri dzainofudzwa dzodzoka. Padzinosvika manheru hakuna aiti ndine danga rangu ndega. Maisvika paine rendiri kuti the publican raiva danga reguta rese. So mudanga umu maiti pavanouya vafudzi vanosvodzisiya dziri mumaoko ainzi the porter aichengeta. So manheru vafudzi vaienda vonorara. Ndinoti muzonzwisisa kune vafudzi vanotonorara navafudzi vasingarari. Muchazovaona kuti vakasiyana pano. Zvino vaiti kana vaenda kunorara dzinosara dziri memunhu unotobhadharirwa kudzichengeta. Can I just ask something? With the service, alright, with the service that we are gaining here, with the shepherds that the Lord has given us, are we able to pay them? We are not. The pot, but the work rinokodzera kuti ripuwe mubayiro wani. Anyway, akusiriko kune nyaya yangu ndakofuro nepo. Vanonzi vaiti vakasvika muguta. The first thing raiwanika muguta, it was large enough to hold several flocks. Makuseni ndokumbirawo munhu wanika kumateenagers ane mubereki ari muno, ana mai vari muno. One akachangamuka kumateenagers. There is something that I want to do here. Kereke yazara navakapusa. Alright, maita basa. Vaomberere vagare pasanga vasimanyatsanzwisisa. Ndiri kuda mwana ndewenyu. Alright. Ndiri kuda iye ana mai vake. Oh, you can come beside my brother. You can come beside. Pane chandoda kutsanangura. Vaiti kana vakudzifudza manheru vakadzunza kudanga makuseni pavanouya, only the porter aizoadmita why kuvafudzi, but vane maitiro avaiita kuti why dzigone kuziva. Saka ndine zvandoda kuita panapa. You guys,
Rekaini kumberekereke. Vaira vanhu kuti vabude vatsike kudhuze nekune chongotu. Budai nomuende. I just want to show you something. Ndokumbira vabereki vana vaira vauye kuno kumberi. Zvinoita sekunge tiri kutamba hedu. Ndakukumbira mamwe madzimai 2 akachenjera vauye vajoine vanhu. Ndikajirwa nguva ndopedzera ndongononga. Alright, ndatenda. What you do when I'm removing my chicken, I'm Tanya. Tanya. I said that. What is it from my experiences? I did. Nothing. We had to fail. Malvin! Malvin! Adela. Adela. Barabuya. Watu muone chuchi. Barabuya. Bambisa hicho. Now they ask. Tania. Muonesha mabata. Vafudzi vetu rekeza ndikukumbire mupuwe chipo chekuombera muchigara ipo pasi. Pane zvaiitika navafudzi kuti mangwanani vachipinda makuseni vaingosvika ane koti yake yaanodedza nayo hwaitani dzake. Isusu kwedu tine kamheterwa katairidza so kekuti tikangoridza mombe dzedu dzakutouya dzakutoziva kuti kune sutu takuenda kunodya. So mukatarisa pavana ava vaita zvinhu tu zvakadii zvakasiyana. Kune umwe adera mai vasiri vake. Ndoratobate chimwe chinhu. Koita mumwe adera padedzwa namai vake. Ndozvaita Christianity yanhasi kuti panodedzwa nomufudzi hatideri kana kuti tinodera asiri. Lezopana handibata zvakanaka. What am I saying? I'm saying vakafudzi vanonzi mangwanani ega ega vaisvika. The porter opened the door and the shepherds would call the sheep and the sheep would hear the voice of the shepherd. So what am I saying? Ndikuti why dzikanzwa izwi remufudzi dzaiziya. Ndavapatodzi why dzake dzainzwa uye dzinoziva izwi rani. Alright. So I've got a simple question. Akadedza nhasi, will you hear? Do you know the voice of God? Do you know the voice of Christ? If he is to call today. Takatomboda kutiza tadedzwa. Takatombotiza tadii tadedza. But Mwari ane makontrolero anoita. Uchazoona hako nyaya dzake dzichasangana sezvandiri kuda kuti unzwisise. Verse 3 ndo pari kutsanangurwa nawe kupota. Verse 4 ndo pari kutsanangurwa nawe kuti aiti akadedza dzaibva dzadii dzanzi. Let me go back mbichana. Ndoda kungotsanangura macharacteristics of a sheep. Pamwe zvingaite zvakanaka ndisandaenda kure. Chekutanga chinowanika pawai ndechekuti kana dzofura zviro kwazvo dzinofura dzisimudzi musoro. Kana dzakufura panapa
inonobudira uko yakangoti yakatsikitsira. Zvinoreva kuti zviri nyore kuti irasike yozotanga kuita wandari. Saka musashamisike dedi namama mukaona dzinozongorasika. Because it's tendency why kana kuti zviri muwhy kuti kana dzofura. What am I saying? I'm saying kana dzakuguta zvinhu zvakuendeka zviri nyore kuti vanhu varasike. So chimbotsvaga pauri kuti namafairo azviri kuita kana kuti azvakamboita paseri haasiriwe here akaita kuti utize musiki. Nekuti kune vanhu vakauya dziri wai dzakaondoroka ndokufitwa ndokupora dzakora zvii zvakazoitika. Izvozvo ndichinotaura mune umwe munhu wekuti ega akada kuzviweya akambozviexamine anyaza kuti handisi proposition. It's your time to come back to Christ. What am I saying? Ndikuti why ine tendency yekuti ikafura panapa inonobudira kuti inowauta, but ine chimwe chirwere chiri mairi chekuti haigoni kudzokera kudanga yega. Why? Because why yakagadzirwa ichitungamirirwa kwete kutungamira. So why ikangosumuka panapa ikabudira kuti inowauta zati haichazive kune danga usatarisire kuti inodzoka yakutonidha mufudzi uye arambwa aive kwaIsraeri kuti kuna vafudzi vaiziva kuzvifita nekudziuraya dzakakora but vasingazoyeuke kune dzarasika nedzemaroza. The second thing, that by nature they are followers sheep. And it mazovereka verse 4 inotonzi kana adziburitsa the potter akadziburitsa mufudzi akadedza chero muri 20 akadedza dzaiuya dzotera mudzi wadzo iye ndiye waitungamira. Kana atungamira unodzitungamirira kuna mafuro asvika nadzo ikoko. Apa ndipo pavhesi 4 payakutsanangurwa kuti dzaitera kureva kuti iwe ukabuda ndiwonoziva kuti kugomo iri ndo kune uswa hwakanaka nhasi regedza ndiende nadzo neikoko. The third one, sheep are easily injured. That's why uchiona tikangonzwa iso izvo zvikungotskunyiwa mbichana kana kungonzwa kuti ndakataurwa hakuchagarike muchechi. Izvo zvirimbozvitsvaga kuti kana wakambonzwa rakataurwa marimwe zuro neumwe munhu uchiri paposition here izvozvo. Kune umwe munhu wekuti kumutsvaga ndikutaura vari pano kwete vasipo kumutsvaga paari so just because akangonzwa chimwe chinhu pamwe hachisi chokwadi but iwe you are offended. So why dziri nyore kukuvara. Mombe ndo isiri nyore but why chaiyo chaiyo tikaona why ikarehwa tikaona ikaofendeka yakungoda anorapa yopora zvayo kwete kuti inodzingwa mudanga ndava yadi yakwara inotoda unorapa. Chimwe chacho why kana dziri mudanga pakapinda kana bere mudanga hadzigoni kuzvirwira. That's why we have got the bishop and the prophetess here. Handipese pana kuti achiti kubva pandakauya panapa umaona kuti kubva pandakangoturikwa ruoko pamusoro zvakabva zvatanga kudii kuita. It's because pane aripo hadzigoni kuzvirwira dzega. Izvozvi kuna akambofudzana why kana arimo muno why dzikapindirwa mudanga nechikara hadziite spread out hadzirwise but dzinonoungana mukonaso saka zvanyore kuparadzwa. So my question is, we as Christians patiri kunoungana mukona tiri kuitei? Netange ndaramba ndichidzoka kwatiri vagara varimo but ndichasvika kuya kuya. Chachipiri why haigoni kunwa pamvura iri kuyerera inoda mvura yakamira. That's why you can see we've got my Christians are lazy. It's because vanoda pane mvura yakadii zvinorema-rema havazvide. Ende why zviri nyore kuti ikukurwe kana ikasvika panapa paine mvura inomhanyasa zviri nyore kuti idii ikukurwe. What am I saying? Let's open I'm talking to someone. Yes. Ndikuti why ikasvika pamvura inofamba chero ichisvika umwe inoona ngodona.
because zvemvura inofamba kungoona kuti inenge iri kufamba mhepo inenge inonovhuvhuta haichatogona kumira asi inoda mvura iri still chero mukaisira mvura inenge izvozvi tikaenda nadzo pana mukuisi tikasvika mvura ichifamba hadzimwe but mvura ikangoita kunge yakamira so chimooneka kunge iri still dzinonwa but pasapa mvura ichidizve chifamba so ndikuti we as Christians tine pamwe pekuti hatigoni kuzviita but tinoda unofudza ndiye unozozviitisa. Ndichiri pawai ipapo pane zvinhu tu zvandakuda kuti uchingoona kuti why inoprovidei kumufudzi wayo. Ndichaenda chazondibata kumberi. Chekutanga inoprovida uu. Ndosaka manzwa kuna Ezekiel vachinzi makazvipfekedza mukazvishongedza uu yacho yaibva kupipa wayo. Zvinoti ukaona isati yakugona kuprovida uu kuna ari kuifudza kureva kuti haisati yakwana. Let's go to the someone. Amen. Ukaona why iri pano iri feti but isati yakugona kubviswa makusha isati yakwana. Why inofanirwa kubvisika makusha. That's why maona Bishop Paul vanga vakamira pano. Kune inofanirwa kugona kubvisa chi makusha so. Opiwa vanofudza wodi vofuka. Chechipiri why inoprovida nyama yakasiyana nemombe. Mombe unoona kusunga but why haisungike. Ndagedza ndichingokupai macharacteristics ndichadzokera kudanga rangu ndizotsanangura of a shepherd. The first thing, they provide security to the flock. Hakuna mufudzi unobva panapo agoenda kunosvika kuwestgate achidzifudza asina zvakakwana zvekurwisa kuzatoziva kuti kune zvinoona kungoitika. That's why mainzwa Dhavhidha pachake achiti ndiri kumakwai pakauya shuma ndikaibata ndikaidini because waifudza hazviitwe nemunhu asiri kugona kufudza. Ndazwa mwapura panapa akati kana uri munomu haugoni kugara nemadhimoni emusha pano zvirikutaura kuti pane mumwe ari kumira paposition. Alright. Chechipiri, they guide the sheep or the flock to the pasture. Pavhesi 9 paunonzwa vachiti ndiri mukova unobuda neunopinda unowana mafuro. Ndakudzokera to the fold randakuda kutsanangura. The second fold is the countryside sheepfold. Mukazotsvaga even vanoona mamovie mukatarisa vafudzi akatanga kudzifudzira panapa vekare aisaperera pano aigona kunogundira kuchitungwiza roiri ari kuchitungwiza. Kune danga raingovakwa raioneka musango raivakwa namabwe. So waiti kwawasvika ikoko unorara ikoko. Jesu ndopa kuti ini ndiri mufudzi wakanaka. Handika? Ndoda kuti mubate chimwe chinhu pandati Jesus the door and the shepherd. Unoti waiti ukabva nadzo pano ukarabudira kuchitungwiza padanga riri ipapo hapana bipota idanga rauchangorara nadzo urichi weiwe muridzi. Ndoti hakuchitarisa mufudzi asingarari. Ndakutora kuti kune vafudzi vanodii vanokotsira. How many times vafudzi vedu pano chaipo kwete kure pano vatinoziya pano vasingarari nekuda kwoumwe munhu hauzvizivi because haugare umba wake. So vaiti vakasvika this sheepfold, the countryside, raiti rikavakwa namabwe. Nofika kumaruzevha kuchiri nawo emabwe handiti raisiwa eportion iri open haivharwe haina zvekuvharisa kusango. But zvaitora mufudzi kuti paanouya nadzo ravira ari panapa dzinopinda mukati. Iye pachake ndiye waiuya osworara akakrosa to that open. So aiti anenge aine tsvimbo yake nomudonzvo wake nenhava yake izere matombo ekurwisa. So waiti kana akarara panapa zvirikuona kuti ndiye ava mukova. Hakuna ichabuda kana kupinda isina kupfuura nepaari. But why ari kuti iye
Here that comes in and goes out through me will find pasture. Not kubvunza kuti wewe whenever you go out unobuda nedhoo ripi. Kubasa kwedu ndakamupinda busy yekuti ndaisvika kumatizi kwewe ndokubasa kwedu kumatizi kwewe ukangomuvha tiu waiona paine dombo raunazona kana muno mutaunari wanyike kunoku pamwe unongona rakasungirwa mukajira riri pasi pechi madhoza akasiyanayo umwe neumwani chati kana achibuda nokupinda anobuda aine zvakamuchengetedza but ndiri kuti ini kune mumwe mufudzi akuzotsanangurwa naDhavhidha pana mapesarima waari kuti ndine Jehovha muri mufudzi wangu. Chaita kuti ati Jehovha muri mufudzi wangu chii? Sambozvitsvaka kuti chaita kuti Dhavhidha azoti Jehovha muri mufudzi wangu chii? Chekutanga unonzwa kuti hapana chandingashayiwa. Ati Jehovha kana vafudza hapana chandodi. So ukaona paine mamwe malimitations, paine kumwe kushayiwa iripo fenzi but paripo kumwe kushayiwa so kwekuti unenge uine kamuvhiro kawangoita but paripo pekuti inona kuva fenzi pandikuti pakuchida kugona kuona kuti kamushayiro kandiri kuita ndekekuti ifenzi yacho here ndiri kubikwa here kana kuti Dhavhidha unonzwa kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu hapana chandinoshayiwa. Men and women, if we could stand upright, takamira pazvokwadi zviro kwazvo Jehovha ari mufudzi iye ega pasina dombo, I tell you hatishayiwe chinhu. But the problem is we as Christians tinomixa. So ukangoona watanga kumixa wapedyo nekubackslide zviri nyore kubackslide because chinonzi backsliding hakusi kutogara kumba kutanga kubata zvimwe but uchiri pamwe watobackslide kana tazokuona wabuda zvachese toziva kuti waheduka hakusiri kubackslide. Dhavhidha unonzwa achiti kunyangwe ndikafamba napamupata womumvuri werufu ndikuti even if the economy of Zimbabwe ishirema but because I've got a shepherd anoti handingatomboche chini. What am I saying? Mupata munomboudza ndoenda sei kana takutaura zvemupata it means uku kune gomo iwoyo waine vhali zvoroti haugoni kuona zviri kuseri uri pakamanikidzika but unonzwa Dhavhidha kuti handingatomboche chinhu. What am I saying? Ndikuti zvinhu zvakaoma Zimbabwe yakaremerwa but unoti handingatomboche chinhu. Mwana achirwara but handingatomboche chinhu. Mipata inosiyana inoenda pakasiyana. Unoona kuva mupata wemari, unoona kuva mupata wenzara mumba chero, unogona kuita mupata wemarriage, unogona kuita mupata wekuti even kana basa harisi kubatika, unogona kuita mupata wekuti ukanamata zviri kuita kunge zviri kunzwika. But as long as wasurrender to the shepherd, the good shepherd, I tell you, you will fear no evil. Amen. Why? Dhavhidha anoti handingatombotywi zvakaipa nokuti mune but pane zvandiroda kuti mubati kuchirungu anoti the shadow of death. Shadow chinombochi munhu akamira panapa zuva rinapa pamumvuri munomuona uri neuku zvinoti chamuri kuona kuti muzeri panenge pane ari kupfuura mumvuri but munhu musina kumuona muri mugedimeni kungoona kuti kagedhi kakavhurika kuti pane mumvuri wadai so apa. Zvorati Dhavhidha ari kuti chekutanga ndiri pamupata, chechipiri mumvuri chete harusi rufu. Amene kana mukandibata zvakanaka. Arikuti tandiri kuona mumvuri ndarwara hongu but mumvuri harusi rufu. Why? Because ukazoenda kuna Isaiah unonzwa pakunzi Isaiah 25 verse 8 vachipromisa about the coming of the Messiah
vanonzi eti he will swallow up death in victory. Zvokuti rufu chairwo rwakamedzwa. Kana nyama iyi ikafa nhasi handina kufa. What am I saying? That is if you are in Christ. Hazvitaurwe nemunhu asiri muna Kristu. Asi ndaona mumvuri handina kuona rufu. Pana akamboonawo mumvuri werufu. Indaona kakawanda. I've got one. Mumvuri werufu kuti apa ndinenge ndatopinda chaipo. Because you can tell kuti uri kundoro runonzi rufu, but hauzopindi maruri. Why? Because there is a shepherd. Shepherd anomborarama sei is always available. Why? Because dzanzi anotodzitungamirira idzodzotera. So kana takutungamirwa naKristu hatishayiwe chinhu. Chechipiri tinoziva kuti nguva dzese is always available. And David anechinotinakidza chimwe chete chekuti anoti kunyange ndikafata pamba pamupato womumvuri werufu handingatye chinhu. Vakomana vakatarisana nerufu uri pamupata, ngatimbotora uri musango rinotyisa wobvunzwa kunzi uri kutofamba. Kunoti kutori necomfort because uri kuziva kuti unari uri haugoni kufamba uri panotyisa kozoti vanopfuura nepanotyisa vese vanomhanya. But David, because ane confidence naMwari, haana doubt kuti mufudzi aripo. Akatenda kuti Kristu ari mandiri, ari kundirwira uye akanditarira. Haatyi. That's why ari kuti handinotongotyi chinhu, ndinotopinda ndichifamba. Ini muchiti kuri kutyisa ndinenge ndichifamba. Izvozvi ukatarisa ane confidence naKristu, ikonomi iri zvairi tinorarama. Why? Because ane waari kutenda maari. What am I saying? Ndikuti if you could surrender your life to Christ, ukausarenda upenyu kuti ndahupa kumuridzi chindifudza, you will see something. You experience something. Ukazoverenga kuna Revelations chapter 13 pane chinhu 1 chinondityisa chekunzi rufu rwomunhu wakanaka. Ndinavo vakanaka here muno nhasi? Zviro kwazvo nekuti you are assured kuti if Christ is to come today, mbondibatai, if Jesus is to come today, kunzi asvika pano, ndinavo here vanoti I'm assured I can go. As I'm speaking, chimbotanga kuzviexamina wega ona kuti unokodzera here akanzi asvika izvozvi kuti rapture ndinhasi. Will you be caught naye mumakore? Well, I tell you, uri rufu rwepanapa rwomumvuri, but kune rumwe rufu runozotyisa rwaunonzwa mupfumi akutaura ari kumusoro kwobati baba Abrahamu dai matongotuma zvenyu Lazaro, ndava akajaira kumutuma obati dai mamutuma aenda andoudzawo vakoma vangu kuti kunobva unaumira chi andangati mutumei andidii zvani andidonhedzere drop but zvakaoma Lazarus haasi kuuya already chindituma ini ngonoudza mabrothers angu kuti hakuna kumira chiku mushe kuno. So ndiri kuti there is two kinds of death, but the first one is just a shadow. The second one is death. And that's what I'm talking to someone. There is two kinds of death. There is this shadow of death. Yatanzwa pana pachinzi unonigwa zvakanaka zvikanzi chimbotifira tiuone. Ndazwa zvitaurwa panapa kereke ino yanzi inoviga zvakadii zvakanaka zvikanzi chimbotifira uone. Kuti unyakuziva kuti tinoviga zvakadii zvakanaka. But let me tell you something. What matters most is not this body. What matters most is the spirit man. Ndiye wandatumirwa nhasi kuti umbozviexamina you as an individual. It doesn't matter kuti you have been with us for 7 years, but did you give your life to Christ? Kuti togona kufamba newo wakafanana nemusikana ari kuna mabasa avapostori wokuti anofamba achita kuti zvechokwadi vateerereimo vanzwe vanhu vaMwari, but chaitotaura maari hachisi chamwari.
saka togona kuita 7 good years, tigoita 20 years, tigoita 15 years newe, but usiri muna Kristu. So I'm saying, today examine yourself. But if he is to come, alright, I'm not unouya sembava, iwo mumvuri unouya sembava. Andambotaura kuti dai asiri Kristu uye nekuti azonditaura zvanditaura nhasi pamwe ndingadai ndisikwe izvozvo. So handisi kutaura zvokuti ndakamborwara, ndikutaura zvokuti ndarwara usiku hwapfuura. Zvekusvika paunonzwa kuti mweya unenge uda kuenda. That's why ndiri kutaura zvandiri kutaura, because ndine zvandanzwisisa ndakarara. If I was to come here ndisina kuexperience izvozvo pamwe ndaizvitaura zviri light. But because ndine manzwisisiro andachiita chinhu ichi, ndiri kuti you as an individual examine yourself. And pane chinhu chandofarira ukaverenga Luke chapter 7. Unonzwa pane mukadzi aripo ipapo, unonzi wakaita kuzara nezvivi. Jesu waenda mumba maSimoni wabikirwa vaakudya, iye unouya osvika patsoka obva akotama. Ari patsoka unonzi wakaeredza misodzi patsoka dzaJesu ndokupukuta nebvudzi rake. Achipedza kudaro ndokuburisa box of alabaster oil ndokuzodza. Simoni zvikamugodora. Let me just read verse 39. Now when the Pharisee which had bidden him saw it, he spake within himself, saying, this man, if he were a prophet, would have known who and what manner of woman this is that touched me, for she is a sinner. Jesu ndo paanondinakidza, because pachena unobva wabudisa pachena kuti ndo vakavinga ivo vacho vari kutotadza ivo. Dai pasina vari kutadza haimbouya kwaigoivingei yake, aigoipedzera achitamba ari ikoko. Ukazononzika unonzwa Jesu anopa a parable. From verse 41 unonzwa achiti, there was a certain creditor who had 2 debtors. The one owed 500 pence and the other 50. Paita mumwe ane 500 mumwe ane 50. Zvikanzi akavatarisa vese vatadza kudzorera. Anoti ndakuregererai. Simon chinditaurira iwe Pharisee chinditaurira kuti akaregererwa zvakanyanya ndeupi. Zvinonzi akapindura ega akati ane 500. Zvikanzi ndo zvafanana newe nemukadzi uyu. Iwewe wakazvitarisa because une zvimwe zvauri kuita. Uri pane imwe position yauri kufundzira kuti yakadii yakanakirana naMwari. But this one anzwisisa matadziro ake because wainzi mutadzi. So today I just want to tell you something. The same Christ has come. And akauya akariita basa. He came for someone ari muzvivi zvakanyanya kwete zvishoma. Zvinotochita mubvunzo kuti zvishoma ndezvipi? Iro Bhaibheri racho pacharo richiti aba teaspoon yeshuga neaba 10 kg makafanana. What am I saying? I'm saying as long as you are living in sin and you have not surrendered your life to Christ, just make it a decision. You have to push it inside of you and ask yourself questions. But if he is to come, where will I be? Because truly speaking, iye pachana anoti misine nguva zvizi mumaoko angu zviri muna Baba, iye wacho haazivi paanouya. Ndavakamirira kutumwa. Nesu wacho tiri kutumirwa hatizivi paanouya. Ndava tichatotumirwa. Tafanana nemunhu ari kuda kupinda musvita. Adanana nemunhu wake kwamakore, roora ikabviswa. Alright, ndichashandisa muenzaniso. Mundiregerere ndoda kushandisa ise muenzaniso wasista racho. Handiti vakamirira.
kuti vamai vepo here kana kuti havasati. I just want to show you something. Jesus Christ came and did pay your blood at the cross. But there is something that we are all waiting for. We may gather all these riches. We may have wealthy enough. But pane chimwe chikamu chasara chatakamirira. Tikodziita mari tigoita pfuma, but pane chikamu chasara chatakamirira chekuti tipinde musvitsa. Zvinochenditeerera kune mumwe munhu wokuti tiri kuti sister achakamirira. Mozonzwa kuti pakona apo vaonekwa vakamira naJohn muchidzi yatafadzwa munoti. Let's go. I'm talking to someone. I'm saying, that is sister vakamirira. Tuma yakabviswa. Iyo vakazvitarisa vari kuti ndakwana apa ndapinda apa. Handitira. But pane chimwe chinhu chisati chaitika. Ndio zvafanana nevazhinji vari muno. Oh my God. There's a number of people. Vekuti vakamirira kupinda musvitsa. But vari kumboita madilidali nechimwe chikomba chisiri icho chakapisa roro. What am I saying? Ukazoverenga to the book of Ephesians chapter 5. Inotaurwa nauyo iyi naPaul achitsanangura akati iwe mudzimai zviise pasi pemurume wako, newe murume ida mudzimai wako. But ikokupedzisira anoti I'm saying this not because of you but because of the church. There is a mystery behind it. So what am I saying? Ndikuti pane chimwe chikamu chatasarirwa nacho. To someone who's saying ndakazvipa kuna Kristu, pane paunofanirwa kumira. To someone who's saying Kristu wacho handitomuzivi, this is the right time. This is the right time. Ndaposaranga tine vamwe vanhu vekuti I came here last year. Mwana wangu mwine umwe munhu akauya pana pa 5 years back in Sunday. Mukatomutaza muverenga upavana. But kudenga zita rake harisi registered because nauye kupinda mumambo ine ma-steps nema-stages. Hamungopindwa kuti ndauya kuchechi saka ndauye denga. Munotoona ma-stages amunopindana nawo kuti munhu agonzi atendeuka, abarwa patsva, achisikwa chitsva zvekuti anokwanisa kutaura kuti akurama mandiri ndiKristu. Ina ndichisiri ine ndiri kurarama. So why am I saying? Ndikuti if you are here today and you know kuti uri kumouyiwa kuchechi nevamwe but you did not give your life to Jesus, it is high time even ndichitotaura wakasununguka kuuya kuna kumberi rather than kuramba wakagara tigoverenga kuti tichapinda takawanda. Inini kwandiri ndoda kukuudzai hakuna chinhu chinondifadza sekuti tiripinde takakwana so. Ndo kweduwo ndinoshuwa kuti kana tadzi tadaidzwa kana kuti iye wakanzi auya towana kusapinda mumatribulations but tingoperera parapture tobva takagara naye. Ndava iye anotaura kuna John chapter 14 kuti mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa asi tendai kuna Baba. Ndobva ndaita mubvunzo wekuti anokuti mwoyo irege kumanikidzwa sei izvo zvinomanikidza zviripo. Only kana watenda kwaari ndokuti usamanikidzike. Ndikuti zvatiri kurarama mazviri zvinotomanikidza but kana wana Kristu wakuziva kuti ndiye akurarama wakuimba naye haumanikidziki. So if we have got those who are saying I have never accepted Jesus Christ as my Lord and personal Savior, today is your day. You can be on your feet. Oya kumberi Mwari vachikubatsira. Because pane chinhu chakuda kuti ubate nawo haizivi kuuya kuchechi chete but nawo ndekuti tauya kuchechi kwekupedzisira kwedu kuchazovei. Pane masteps anofanirwa kupindwa nemunhu. Ende chandikutoze ndichitofamba panapa kune munhu aripo muno
watinoverenga kuti ndewedu muno, but to be honest zita rake harisi registered. Chanoda kuudza ndechekuti apo pana Revelations pava panzi mabasa ake anonzi azorora muna Kristu, mabasa ake achamutevera. Zvoreva kuti kana takuenda ikoko kune bhuku dzichazarurwa. The first book ibhuku yamabasa. The second book, it is the book of life. Rinongonyorwa mazita. Pauna kuti inini ndagamuchira Kristu zvese zvangu ndakuzvipa kuna Kristu, zvandakabata zvese. Mukaverenga, if you read the book of Acts, unonzwa machinzi vese vakada vatenda vakamugamuchira. Vakauya nebhuku dzavo, vakazvireurura nekurondedzera mabasa avo. Chanhasi chinamata vachisina kureurura nekurondedzera mabasa, kuti ava vaimuna mabasa avapostora vaindeurura vorondedzera zvavanga vachiuita, vapedza vobva vati tagamuchira Kristu, takudawo kuvawo veimba ino. Ati nhasi mutaurei toona kuti kunamata tese kumba kuine jira. If you are here, number one, if you know unakupa upenyu wako kuna Kristu, this is the right time. If you know wakauya ukatendeuka ukauya avo ukaregister zita rako, but paine zvimwe zvinhu zvichiri kuseri kwako zvausina kubvisa, this is the right time. Thank you, Father. Let me read the book of John chapter 12, from verse 42. Many chief rulers believe, but do not confess him. Kune vakatenda kuti ndi Kristu, but havana kuzvidi kuzvipupura nemiromo yavo. Nevertheless, among the chief rulers also many believed on him, but because of the Pharisees, they did not confess him, lest they should be put out of the synagogue. Chavakatya vaiva kubudiswa mumasinagoge. Chavakatya kuti vanogona kuzotadza kuverengwa kurudzi kwavo, ndosaka zvavo vasina kuti kumugamuchira nokubva vamupupura. Vakangomugamuchira havana kumupupura. Then verse 44, Jesus cried and said, "He that believeth on me, believeth not on me, but on him that sent me. And he that seeth me, seeth him that sent me. I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness." Whosoever believeth on me should not abide in darkness. Zvinote vanhu vari kufanirwa kubuda mune rimwe rima so vouya muchiedza. Ndava vatenda. And if any man hear my words and believe not, I judge him not. Listen to me, ndopane mashoko angu. If you have heard my words, if you have heard what Jesus have sent me today with to you, if you did not believe, I am not the judge, and I will not judge you. For I came not to judge, even here Jesus the world, but to save the world. Chinzwa manje. Now that which shall judge people is the word that they have heard. If you have heard what I have spoken here, zvandatotaura pano kana wazvinzwa, ini rangu ndapeta and I'm happy. Ikoko tinenge tichifara because rangu ndaita. If you did not believe, if you did not receive Christ, mukana waupiwa, inini pangu ndapeta. Let me tell you something. The word that I have spoken today is that which shall judge you. Tusimuke mu uwepo wa Bwana.